Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguru Magadi. Alhamdulillah koma robi didosi bachayizo. Anditika. Ndikona mazano muri kuchinjanisa tuyetika uto. Isusu disumaje wakwenda nabweye. Kutoida sabu India. Bozu yetu zakutara zasawa dikekata taita kusonda machira kusonga didza kuti chikofia chiwadike. Acha pola bazwado atika taloso kujepa. Bazukuru anavo. Zisoti zitukuwa na manode bado zokuti ziweza kama ku UK. Ziweza takazwana South Africa. Kaneko kuteka kwa chudode takakuteka. Asu zikofia tikati aiwa zidu ipacha dzinochichei. Saka ayo tinokotera tibwari vatichengeta tiri kufamba zvakanaka. Andira. Seguru. Pani vazukuru venyu vari kundifonera vachibvunza. Mushure mekunge mataura kuti mune rwendo rwekuenda kuSouth Africa. Vari kubvunzai kuti pamari yematare yavanenge vabhadhara yandiri kuvaudza yamakataura. Vari kubvunzai kuti pane imwe here inozodiwa kana kuti. Saka ingovapindura ipapo kunyangwe zvenyu musingape figa ichi yemari yematare yacho ipapo kuti aiwa pamari yacho ndio inoshanda zvakati inoshanda zvakati kana kuti panodzinge paine imwe mari here inenge ichidiwa. Chinonzi matare zvakangofanana munhu akaenda muhospital. Zvakuenda kuti wapinda chipatara chipi. Because mumwe unoda marenyatwa, vamwe unoda clinic, vamwe unoda maavenues. So zvinhu izvozvo ndekuti kana kuti private. Saka zvinhu izvozvo ndobabiri akaita. Mari yatikutaura inonzi consultation. Ini ndinoimba kuti namba izhinji yevanhu neurombo hurumende yeSweden nekubatanidzana Africa vakuziva chinonzi consultation chii. Kureva kuti gogogoi ukasvika pamba pevanhu unopereka gogogoi. So isusu kuganga yese ine gogogoi. So maitire nganga ndiyo asingazivikanwi kuti vanhu havazive kuti chii chikuitika. Saka consultation hausiriwo kurapwa kwemunhu, asi pane zvidiki zvinoitika nekuda kwokuti waisa mari yako consultation hauzobudi pamba usina chawatakura. Wakangofanana nemunhu ashanda pamusha pevanhu achichera mbambaira. Paunoenda unowana mbambairengesa muhomwe. Saka consultation ukapinda mudare kana pane zvidiki kana zvingatwa zvihombe zvacho unogona kutotakidzira. But chinoita kuti iwewe nganga ikuzwisise ndiwe unenge wagona kutaura. Asi mari ipapo pane mari yedu yebasa. Nokuti consultation hazvinoti basa. Consultation ndeyekudedza vadzimu kana kuti mari yemundiro ndeyekudedza vadzimu. Vadzimu vauye vanotaura pamunhu kuti inini ndinoda zvakati kuti ndikurape munhu ndinoda zvakati. Saka munhu unoti tiri kunetsa nenyaya yesatanism. Nyaya yesatanism munhu ari kubvisa mamiliyoni. So inini ndinobvisa consultation ndichipedza kungopiwa consultation ndiri pachidhoma kana kuti pamunhu akarumba satanism tatosangana kwaiyo. Saka patikusangana kwaiyo ndinofanira kuwana ini protection yangu. Saka inini pachezvangu wacho unondiripira miri wacho nokuti inini mzimu uchibuda panosara munhu iye anorwisiwa. Saka paanorwisiwa kuri kuwanika mishonga yasekuru chakolora kupi kumusha kuMalawi kuna abereki wavo. Saka kuti tiende kuMalawi inini ndaibatsira iwewe zvinhu zvekubva kwenyika zvarwisana neni. Saka inini ndinofanira kuti ndiwane mari yangu yandotumidzira sekuru wangu uko kuti vatiti muzukuru ndio mishonga watakakuchererawo. Ndokuti mishonga tine imwe vanhu vanotozvizimba. Tine imwe mishonga isingawanike munhu. Tinoita kuti uye kubva kuMalawi. So vari kuMalawi andinotuma basa munhu wese anotumira basa. Akangofanira mimi ndase kuvarobata mune kamera. Ndokuwana muri parodha apa muri maperera petrol. Motikari yenyu kuti mubate vanhu vese isusu vese mazita teguru yese ari kubatsira vanhu. Iyi motikari yacho inoda petrol. Iwe chabola wacho anoda petrol. Saka isusu tiripo pakubatsira vanhu kuti zvinhu zvedu zviite. Saka mari yebatare kumunhu anonyatsozivisisa chivanhu kana munhu asingazive ndiye munhu ari kudzidzira. But alhamdulillah ndinoimba kuti pana pavanhu masauzandi kana kuti ma100 yevanhu vakunyatsoziva sekuru chapola vakakuti consultation. Inini consultation chimwe checho 2 pana patachaje chikafu. Muzukuru kana ave pana pakana akapata $100 akapedza 7 days ari padapi atibvunze kuti atikoonolere chikafu atikugodyawo zvakadaro. Saka consultation inogaida zvese. Hatiti tine zvimwe zvinhu tinochengeta pane vamwe vanhu vatonotekera magumbezi. Saka mari idzodzo dziri under consultation. Saka zvakangofanira kuti munhu anobvunza kuti kanzuru inoshanda sei ndoti ndabhadhara mutero wekanzuru aiwa zvemuofisi hauchaziziwa. Saka siri consultation ine payakashanda painowa pakawanda panozvinodiwa mari yemishonga.
handiti aya maita vazvinzwa ipapapo uye vanzwa kuti nyange ukazobhadhira consultation kana uchinge wakaomerwa semuna muzukuru anenge apinda mudare masekuru hauzobuda usina chaunenge uinacho uyewo zvakare munhu anobatsirika nekugona kutaura kwaunenge uchiita kunani kuna sekuru kwete kundipopotera idini kuti zvazoti wapedza kundipopotera wozoda kutanga kukumbira manje mukomarandikumbira kuti sekuru wandibatsire watanga wandipopotera chidonesa mukomarope ndingati kutaurire tine vazukuru vedu vari kuamerica tine vazukuru vedu vari kuaustralia tine vazukuru vedu vari kubotswana nhasi ndikagadzira mushonga ukandibvunza kuti sekuru zvapape ndokuzoti aya ndakapedza ita matalaya ozondibvunza taswera 1 day nechitura choti nanhasi sekuru asati zvaita handizivi kuti vazukuru ava vanenge vachida kuti ndiite zvokuti ndokunotyora chinhu chacho chiite pa ndinoshandisa mishonga inofamba stage by stage saka vazukuru vari kudesa vanobvunza ganga chero ganga isi ndokozoti sekuru vakatiitira dare rakati mukomarope nanhasi asati raita rini bali mwezuru icho chironda chacho chakachisa mishonga ndachaipora 1 day yangosiri yangu ndikatosiriwe gaga betadhini kaisu apa munodzoka futi mozochigeza futi muchiisa betadhini zvichienda picha nepicha saka vazukuru vangu ngavazorore ngavazoti sekuru chakola ndinogara navo pamwoyo pangu ndichivabatsira handizorore ndinoita basa racho handiti uye zvakare sekuru ndichikumbirawo kuti vazukuru venyu kana munhu achinge auya kuzobatsirwa pareview ngaadzoke iye kwete kutuma hama dzake izve vanhu ndine mumwe munhu ari kundifonera inini ari kundinetsa achinditumira maaudio ndiri kuti handadzi yako iri kuti yakaenda kuna sekuru achapola kuti inobatsirwa ngaitaure neni handadzi haisi kutaura neni handadzisikana asi handadzi komana iri kuzviti iri munomu ndiri kunditumira meseji handadzi yangu yakaenda kwasekuru achapola ikanonzwai haina kubatsirwa zvakanaka orit ndazvinzwa zvawataura ndiwe uri kunditaurira asi ndikukumbira kuti handadzi yako yacho itaure neni ini ndozoziva kuti zvechokwadi sekuru munhu akauya akadaiso pana ari kuvharirwa panze zvazvinoita mukomarope vanhu vamasosi noti nhasi uno anoenda kuna uyu nhasi anoenda kuna uyu nhasi anoenda hazvirambidzwi isusu hakuna ganga yakamboti vazukuru musimuka bva kwachapola musaende kwadii inini kana ndamubatsira pane kachitsotsi kari kuitika munoona mukomarope ndakaenda kumusha kupasi uku kwana guruwe ndikanoita basa tadzoka ikoko vanhu ivavo ndakashandisa motikari yemufana anonzi Tafaso kuti takura pana pakuenda ikoko takaripira takaripwa takabhadhariwa imwe pfuma ida kuwe right ndikabvunzwa kuti sekuru mari taxi inoita sei ndikati aiwa petuno munenge uchiisa asi uyu mwana watiri kuenda naye the whole night ane mari dzaanoda dzake so kuna kuti motikari yake nezvinhu zvese izvozvo tikubvunziwa kuti sekuru takakubatsira $100 yepeturu ini ndakawana 80 pamusoro pe80 ipapo mari yetransport ndakazobhadhara dhini ndakuona kuti mwana wendoshandidzana naye azvitoti anenge kuita se kuti tirege kumuripira ndokuti anoziva kunaka kwake dhini saka inini handinenge kuzobhadhara saka munononoita yekuti kana takagara tiri panapa isusu ganga dzacho isusu tine dambudziko rewo ndokuti tinobvira magetsi tobvira wifi yekuti network ibatike tobvira zvinhu zvese zvinhu zvakatarisira iwo tateguru wacho saka tiri kubhadhara zvinhu izvozvo zvese izvozvo even taxi ndikuti kuti takatora the whole day mari yakatiripira it's $800 nekuzoenda nezvinhu zvatakaita yakasara yabu $400 instead kuti andipe 1.5 yangu yakakwanisire chimwe chinobvisiwa but ndakangoti ndakazvipa kuna Mwari kuti ala ndimi vakaita kuti ndidze tsitsi but pamusoro pokudza tsitsi munhu iyoyo hanzodzi yake ndoyakundifonera nezuro kuti ndasvika but ndinoziva kuti takakupai mari yetransport ndati kuiwa wakambondipa mari akati ndipindure zvakanaka sekuru ndikati ini ndandithreateniwe vazukuru vako ngavazive kuti isusu kugara kuno kubatare kuno azvireva kuti isusu hatina chekuita ende batare yedu haasi yekuchichidzira vasukuru ende batare yedu haasi yekurwisana nevasukuru tinozvididibisa tinoda kuti vasukuru vedu vapone nokuti vari mukati nematambudziko emhepo dzakaipa but handidi kutestiwa nokuti inini chandenge chiita ndechita dare mukadyirana mari paukama wenyu musati yakadyirana chapola makajirana inini mari yarisitwa munomu ndaiona munomu alhamdulillah ndinobvuma bhosi ndingapinda mukati saka pandini panapa ndina vazukuru vese vandoshanda navo ndina vamwe vandoshanda navo panapa vane mhuri dzavo handisi ndovachengeta ini ndinopa mari dzavo aenda kumba batari yanoavaripiri woenda kumba undochengeta vana vavo
saka alhamdulillah saka ididi kana akakudetsa ndokuti chinodetsa chekuti buda ane complain asiriye buda akabatsiriwa ndozvokundinetsa kune uyu saka itsosi ini ndikuti hazvinetsi zvautaura izvi chokwadi akaenda kwasekuru achapora akabatwa izvozvo ndizvozvo zvinowanikwa mubasa iri chinditi hanzvadzi yako iyoyo iri kuuk kana kuti yakabva kuuk ikauya ikanobatsirwa kwasekuru achapora haina kubatsirwa zvakanaka ngaataure neni direct namba dzangu iwowo handiti ndozvautaura nadzo ndotaura naye onitaurira Robert ndakaenda kwasekuru zvangu zvakafamba zvakadai so dai racho rakabatwa so rakagumira pakati iye zvinezvi vakuti dai nhasi ndakagara nemisekuru ndichiti muzukuru anonzi Mavis muzukuru anonzi Tarisai akauya kwamuri mukamudari rake rikasvika apa kose risina kupera havasi kubuda hanzvadzi yacho ndinongotumira meseji aiwa unofunza kuti ndingangobva from Norway iwa usiri wakaenda kunobatsirwa iye wacho ngaadudze sekuru zvako hazvina kufamba akadudza sekuru zvako hazvina kufamba hapana pandopikisa bozi chiti chisina kufamba bozi munhu kana abatsiriwa zvinhu zvake zvisina kufamba ndinogara ndakavimbisa kuti ukaona pasina change ndigarire pakati petsoka kuti sekuru hamusi kubuda panapa ndibatsire ndiyambukeko chatiri kuda asi kuda kuchinjana mashoko tinoda kuyambudzana tikachinjana mashoko totadzira kutaura nokuti iye achataura mashoko akaipa kwamuri pane mwe munhu akati mukoma Robert ndakataura navo havasati ndibatsira ndati mukoma Robert aisingaga mukoma Robert munhu anoshambadza ari kushambadza ganga kushambadza machifi saka mukati mukoma Robert asina kubatsira unenge uchitorwara nokuti mukoma Robert haana kana gwenzira anobata handiti saka isusu tinozvibvuma kuti havasi vese vatiri kuitira mabasa panguva imwe chete vachipona zvimwe zvinhu zvinoita stage by stage inini ndikabvunzwa ndotaura pangu pakandinakira nokuti ndo pakati pandakatendwa napo saka alhamdulillah iye kana zvisina kumuitira muzukuru wangu achidinzo kadzoke panditi ende iye anokuzokomplena kuna hanzvadzi yake sei iyo pavakamboya futi kudai kwacho kunobva asina kuuya nehanzvadzi yake akakajera kujambariza hanzvadzi yake kuuk aimudyira ndiye saka havana kushandisa zita lahanzvadzi yake kupi kubatara manyika arege kudaro ndiri kuona sekuti tine mhuri iri munomu ndakambopesana navo nhasi ndatirege ndipfuure nepano sezvemato vanenge vari panapa dare ravo rakamira sei sekuru vazukuru ava vakauya vachirasika kana tingati kurwara so mai vacho varipo ndo vacharondedzera kuti mwana wavo chidangwa chavainga nacho ndeche achiri kurwara here kana kuti zvikufamba sei ini ndakombirira kuti ndavaona nhasi vauya vakati plafuti ndaona ndinge havasi kufara vakasusuwara pamwe vakatambira namo handizozivi kana kuti moyo wavo ari kushavira anoisa kupi mwana wacho pamwe ndoti vamwe anorwara ane shavere kuti apinde mubhawa saka ndogona kuarwarisa saka tichazuva kubva kwaari kuti akurwarei handitiuzizarikuzo makadii amai makadii asikana ukama wenyu wakamira siyani uyu mumbana wangu ndina mai wacho handitika makambopinda mudare rasekuru achapora aiwa ndakaya mudare rasekuru zvanga zvakaoma mwana wangu muri kuona uyu aitaya njero zvinosiririsa ndikauya pano ndaifungidza kuti mwana wangu hapona saka izvozvizvi ndauya nerufaro kuna sekuru kotenda kuti sekuru kubva paya mwana wangu uyu wawadi handisina dambudziko naye kubva musiku rakapiwa mushonga pano ndichienda naye kumba handinazomubvira ndazombona dambudziko rekuhwara kwake kwanichamufungidza kuti airasika njero aiwa kana weduwe ndiri kutenda sekuru aiwa ndokutendai zvakasimbisa sekuru makaita henyu sekuru zvakatanga sei zvekurwara kwemubvana wenyu uyu mubvana wangu yanga ari kumurume wake ini ndakazondoshevedziwa nemukwasha zvikanzi uye mutore mwana wenyu wahwara mai sekubereka ndakaenda shuwa ndikatora mwana wangu ndakagara naye mavhiki mairi achitaya njero ndopo ndakazouya pano pana sekuru akazondibatsira mwana wangu nanhasi ndichinaye kumurume asati adzoka hamuchada kuti adzokere ini nhangu nezvandakaona zvacho handichada
ako imunogona kuramba kaye munhu achida murume wake zvai neno hatongeri makaona chiita munhu pamagunun'una zvinani asadzokeri aitaura mwana iyeye murume wakamusema ndobva amuramba ndobva anditurirawo maoko mangu indogamuchira mwana wangu saka nditi munhu akasema munhu ndobva amuramwa ndomuti futi ameno hazvitongerwi nditobvunzawo iye nemaonero akaita nemarondedzero ndakumuitirawo nekuona zvinhu zvangu zvakaparara zvaiparadza achipenga handiti vanzvadzi imi kana muchiri kurangarira zvakatanga sei pamakazogumira kuti apa muchaziva pane tumasainzi kana zvakatanga kuitika mukati meupenyu hwenyu pamusoro pamusoro chakaitika ndechekuti ndandiri kumba kwangu ndikupiwo kugreenfield saka kuitika kwazvakaitika ndainge ndichitsvaira ndapedza kutsvaira ndichingobuda panze ndakamira padoo ndakaona zizi rakauya saka zizi kuya kwarakaita rakauya richimhanya nemapapiro kudaiwo saka ndakaramba ndakaritarisa zizi riya ndaramba ndakaritarisa pane zvakangoitika muvhizhini yangu handizvori zvakazouya sei azenge ndakutanga kurwara ndichimhanya mumba ndichiita sei ndichitora zvezvamhamba ndichipwanya basi vanhu vakundibata kwakundisunga maoko nemakumbo vakumbouya neni pano vakubatsirwa naseko kwakutoya pano tanga kuti maoko nemakumbo kwakutanga padaza pano ndokutanga kuya batsirwa nasekuru andakabatsirwa nasekuru aiwa ndakaona zvinhu zvakachinja alright kubva mazobva murume avazombotera murume haana kuzotera haana kubva ipapo manga mine muri mune vana vangani ndine 2 saka vari kupi vazukuru vabhukwa vasara kumba vasara kumba vakura zvakaita sei mwari grade 1 mwari grade 4 okay saka imi mapora mazvinani makazombomufonera here kuti baba mwana muri seiko kunoku ndini ndiri kutotaura kuti atoziva kutoti pane mutsauko chakaitika ndechekuti pandakatora foni yamama wangu ndakabuda ndichienda kumatakshop ndopakandifonera zvikanzi uri kupi ndikati ndiri kwani ndiri kwamama asi akati ouya kumba auya kumba ndipo anditi mama variko here ndikati variko zvikanzi andikuda kuenda kunovakumbira regerero ndizvakakaita nekuramira kwandakavaitira iwewe ndokuya kwaakaita vaipakumbira regerero kuna mama kati ndida kutora mhuri yangu saka auya kutora mhuri makasarire asi ndada kuti ambuti bhise mbichana handiti mama hanzi makakumbirwa regerero regerero zvavo sekuru inini mwoyo wangu akanyanya kuita ise mukwambo ini ndichikura amai wangu vakati munhu anokuona rudo rwake panhamo rudo rwemunhu runoonekwa panhamo nematambudziko kana munhu achikuda murugare ivo vana vandakavaudza ndikati onai baba wenyu vakandisiya seshirikadzi yakakwana ndikakurerai tiri mumakomana sekuru ondakaberekwa pakashaya baba wenyu nhasi matsvaga dzimba dzenyu madziwana matambudziko ouya nhasi ndoramwiriwa
handingakwanisi zvangu sekuru kuti usaende, Ndizvo. asi mukati memwoyo wangu ndakabatikana zvikurusa mukwasha wangu, ndakarwadziwa. Kana mukabvunza sekuru pondakauya panapa zvairwadza zvaisiririsa, zvinosiririsa zvakanga zviri muno zvaitwa nemumbana wangu. Saka ndikazvirangarira zvinondidzora mwoyo kuti kudzokazve kozoitazve zvakadai. Saka mukwasha akaufonerai mukanotora mubvana wenyu kana kuti akauya naye akazokupai? Kutofonerwa nevanhu vaigara navo kuGrenville kuti uyai muone, andosiyiwa. Ndikaenda kotora ndikauya naye, pano sekuru ndakasvika asipo. Anga asiri munhu wekuti unosiyiwa aite zvaanoda, taisunga pachipochi paseri apo kusvika sekuru auya. Inini pakasvika sekuru ndakafunga kuti simba iri anaro achakunda sekuru, asi kana sekuru pakataura nenzwi rake akaita zvakamita akamumhiza akadai akatanga kutuzura kunga munhu wabatwa negesi, ndokuti mbumbundu, ndokuti zii, ndokuti asana sekuru. Ndikati yuwe ndiyere munhu uya wakanga wari pano wese wakatya ngoti hakuna munhu asina kuposherwa kana kutukwa. Saka zvino zvinondifungisa ndangariro kuti kudzokazve here kokundogara, kokanga wabereka mwana wako wairi watatu, une here chochaona chinopfuura chawakaona kuti uzoite vana vako avo. Saka nekutadza kwake kuti ndoda kudzokera kumba kwangu, sekuru handingarambidzi. Ndikondoti zvako dini enda. Asi kubva pakarwara mudzimai wake kusvika azotaura pafoni aitwa nemudzimai, akambouya here kana kufona kungobvunza kuti mudzimai wangu ari sei? Hapana. Akatozongoya ipapo paakazoya achindokumbira ringi. Ende pakatoonana kwacho waenda kumashopuko ndakatobatikana kuti mwana yaanzwe zvandinotaura. Saka imimi kubva ipa makazoonana nemukwasha? Handina. Muchampa mukana? Mukana ndiwo, mukana ndiye. Ini changu kupindura zviri pakati pemwoyo wangu, ngokuti handisi mukadzi wake, ngokuti handipindiri murudo rwavo. Asi makabatikana? Ndakabatikana. Aifana kusasiya mukadzi wake, aifana kumira nemukadzi wake panguva yematambudziko. Handitika. Aya, achazvinzwa mukwasha. Sekuru, Alhamdulillah. hanzi nambuya handigone kukutendai. Alhamdulillah. Ine zvamakandiitira pamubvana wangu. Ndinoti inini vanogona nditenda. Munhu anofanira kutenda ndiMwari. Tinotenda. Mwari ndiye anotipa masimba. Ini kususukidza matare. Yokuti matare edu yagara yakanaka, matare edu yagara yakachena. Tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndinongoti alhamdulillah rabbil alamin. Mukoma Rabbi ndinotenda kuti aiwa mubvana panga pasina kumira zvakanaka. Kana vazukuru vamwe ndichingosvika ndichigorodza sekuru matinonokera. Dai masvika kare magona kuzorodza hondo iyi. Zvinotenda. Saka Mwari ndinongokumbira. Izvi zvaitika pana mai. Manzwisisa kuti mai vatara kuti munhu anokuda anomira newe mumatambudziko. Ukazoona murume agara newe kwenguva yakareba wokuti iwe nhasi watanga kurwara kusema, uzoenda kunokecha kwaiwe kuti ndio kune vakadzi. Saka wese watora akarwara anongomusiya, wese watora akarwara anomusiya, zvinorwadza kuna. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Tongotenda kuti Mwari ngaite nyasha dzawo, Mwari ngatikomborere unhu hwakadaro wakaipa. So handizese kuti imi pamakapinda mudare remudzimai zvichida kungofungawo kwangu zvangu kuti mukazopa jekesi, pamwe murume akaona kuti haizvazvi zvekwangu ndezvekumusha kwemukadzi, saka ngavanopedzera neiko. Icho kwadi dambudziko mukoma Rabbi nderemudzimai nderedzidza. Asi kana imimi mukadzi wenyu akarwariswa nevemhuri yekwake,
ko amumire naye unomira naye nokuti akusukurira kuti kurwara kufa kuyedzwa miedzo asi hondo yanga iri pamatambudziko iri kubva kumhuri yake so pairi kubva kumhuri yake isusu tinenge takatarisa kuti mudzimai wako kana wakamuroora akasangana nedambudziko pese unenge uchisuma mbuya kwete kutora mukadzi kunoti mwana wenyu uyu handiti mai hapana chaari kuziva vakafirwawo nemurume asi uya roro aifanira kutakura mukadzi wake oenda naye kuna mbuya ogara vese achimupepa ndo pane chishochi blanda achinoti kupepa urwere munhu anopepiwa achirwara varume kana vakadzi vese ndinokumbira murume kana masangana navo vadzidzisei kuti munhu akarwara atizwe arambwe ndakashamisika patwa nomwe mwana akarambwa nekuda kwokuti akabereka munhu akatsvuka anoti masome nhasi unoyu wasiya mudzimai anobva rooro ukasiya munhu achitambura ziva kuti pauri kumusiya achitambura wamupa makomborero alhamdulillah nokuti ndoti mwari mbuya vataura panhau yemwana wavo mwari vazadzikisa panhau yemwana wavo mwari vachavawedzera masimba nhasi uno baba vaye vakuona mukadzi wake akurwara sezvo airasa achizvipfekedura kupfekedura kwekupenga hakusi kupfekedura kwokuti munhu haane rume asi kurwara ende kurwara hakutaure ende tofunga mune vamwe vanhu vokuti mukavaziva nemari dzavanga vanadzo asi ukavatarisa so unoona akagara pasi akuteerera kuti munhu hazvinei kuti ndiwe ani kana mutungamiri wenyika ane mudzimai wake anotodzwa government but murume uyu anonyadzisa ende anosembesa anotiza mukadzi handiti tinotenda vanzvadzi mashoko enyu ekupedzisira kuna sekuru vachapoka nebasa ravakubatirai inini koko mashoko enyu ekupedzisira kuzuva ranhasi kuna sekuru achapola mashoko angu enopedzisira pazuva renhasi kuna sekuru ndeyekuti sekuru ndinokutendai chaizvo basa guru rakakandibatira aiwa musaiteni ndega sekuru wazhinji hawazivi matare kwaakabva nepaanoenda ini ndakaona matare kuti matare akandinakira akandigurira pamwana wangu saka inini ndiri kuti sekuru pamberi nematare enyu ndichazivisa wakawanda wachasangana nedambudziko rangu rondakasangana naro ndichavaudzawo kuti ini ndakaponera pano ndakauya mwana wangu aisungwa zviya zvinosiririsa zvokuti kuchekeka asi nhasi mukatarisa utano hwake hwadzokera aiwa sekuru ndinokutendai wakomana kare kedu kwainzi newakuru chakanaka chinorumbidzwa wamwe waitenda nemurumbwanasikana kwedu kumanyika kumakomoyo hunde handitika alhamdulillah kutendwa nemwanasikana saka ndeumanjo yakataka wacho ari kuya wacho maera kuti mutitenderai For these and more stories, tune into Zim News Bit TV